Hello guys, welcome back pano Patete TV apo patinokupakurirai nyaya dzechibhishu dzakasiyana-siyana. Zvisinei vadiwa vateereri, regai ndipinde munyaya dzandauya nadzo in this episode. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Teteni ndiri mukomana ane makore 24 ekuberekwa. Ndinogara naamai vangu, baba vangu vakashaya. Ini ndini mukomana mudiki pamba pedu. Mabrothers angu ese vari kunze kwenyika, vari kuSouth Africa. Saka inini ndini ndinogara naamai pamba. Mama vangu zvavo havasati vanyanya kukura sterek zvekuti tingatoti munhu mukuru zvekutodaro. She is 50 years old. Aunty Mamoyo, ini ndangouyawo neconfession yangu yandiri kuda kuti ndingosheyawo nevamwe pano. Aunty Mamoyo, kutaura chokwadi, inini ndinofila kuti ndine mafeelings naamai vangu vanondibereka. Zvinoitika ndezvekudai: amai vangu vane dzimwe nguva dzavanombofamba mumba vakapfeka night dress or even vakatopfeka skin tight chaiyo netumapijama shoti tuya tune tumatops twacho, zvidya zvese zvinenge zviri panze. Inini, my mom, she's still young and she looks very hot. So sometimes inini ndikazosangana namai vangu vasina kupfeka. I remember this other day ndakadhomana navo mupassage, ivo vachibuda mubathroom vakamonera towel. Then ndakabva ndavhunduka ndobva vanditi sorry, ndokubva vapinda mubedroom mavo. Saka inini ndakazongoti ndichipesana navo ipapo ndichinopinda mutoilet. Ndainge ndichida kushandisa toilet, ndakazonosvika mutoilet muya kana netsvina yandainge ndichida kuita handina kuzokwanisa kuti ndite. Ndanga ndakungofunga amai. Ndakatozombotanga ndabonyora ndisati ndaita zvandanga ndavinga mutoilet. Ende ndinoti kana ndikafunga amai vangu ndikatanga kuita bonyora, ndinotobonyora kusvika pekupedzisira chaipo. Sometimes vanototi time dzekumanheru dziya, nguva dzekuona TV, vanotouya vogara pasofa vakatopfeka kanight dress. Mama vangu inini, she doesn't care about anything. Vanenge vachingotaura kuti what can you do and what can I do to you, you are my son. Ndo makuriro atakangoita. Pamwe pacho vanotokumhura hembe yavo votonditi ndikwenyewo kumusana. Ivo vanoratidza kusava nebasa kana kuti kusava nehanya nazvo. But kutaura chokwadi, inini, to my own side, it's really affecting me a lot because amai vangu ndinotonzwa kuvada zvekuti kana vakatongondisekerera chete ndinogona kutovadonhedzera pambedha. Dzimwe dzenguva ndine nguva dzekuti ndisati ndarara ndinonomira padhoo ravo ndakavadongorera, especially nguva iya yekuti kunenge kuchipisa. Vanenge vakarara pamusoro pemablankets vasina kupfuga. Apa vakapfeka zvavo kagwishu kenight dress zvekuti kana nini ndinoita kunzwa sikarudzi yangu ichiita kuriekta. Saka inini anti handisi kuziva kuti ndoita sei. I have tried keeping this thing to myself because ndanga ndisingabhelieve kuti ndizvo zvandinofila for my mother, but now I have accepted it. Ndikatozviziva kuti ndizvo zvitoripo zviri kuitika. Is it normal here kuti mwana anochiva amai vake kunyange akavaona vakashama? Now ndanzwa nekuita bonyora chaiko ndichibonyorera amai vangu. Please let me know kana muchinge maposta. Vadiwa vateereri, ndoyanga iri confession yaHaidhi, but zvakaoma. Mufunge hatizivi kuti chii chinokonzeresa izvi. Maybe itori mweya yetsvina chaiyo. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete inini ndiri musikana ane makore 28 ekuberekwa. Ndinogara nasisi vangu nemurume wavo kumba kwavo. But zvinoitika ndezvekuti sisi vangu ava vanoshandisa one room. Vakangonditora vakanditi ndiuye ndizogara navo. Vane mwana 1 mudiki, vanoenda kubasa vese nemurume wavo. Saka inini vachinditora vakanditora kuti ndinge ndichizosara nemwana. During the day inini ndinenge ndisina time yekuti ndibude ndiendewo kunoona maboyfriends angu. Maka nechikonzero chekuti ndinenge ndingori nemwana. Mwana wacho
mwana ane 2 years hasati kusika kana kuti ndinde naye kumaboyfriends azviiti. Ndinofila like ndinozokanganisa mwana, so each and every time ndinoti kana ndakarara, because inini ndinorara pasi, ivo sisi nemurume wavo vanorara pamubhedha. Saka ndinoti nguva zhinji kana ndichinge ndakarara ndinenge ndichinzwa masounds mausiku, sisi vangu nemurume wavo vachivaka bonde. Zera rangu ndiri munhu akura zvekuti handifanirwi kuti ndinge ndichirara mu1 room. Sisi handisi kukwanisa kuti ndinge ndichivabudira pachena nyaya iripo. Sometimes sisi vangu vanotoshanda night shift, inini ndinosara ndakarara mumba nabamukuru, but so far so good, hapana zvatati taita. Uyezve mweya wekuti ndinge ndichiita anything nababa mukuru hausati wandibata. In fact bamukuru vacho havatomboziri type yangu zvamuchose, but kutaura chokwadi anti mamoyo, inini ndiri kutofa nezemo chairo rekunzwa vanhu vachiita bonde vari pamubhedha. Munongoziva this feeling yekuti unonzwa vanhu vachikwirana vari pamusoro pamubhedha iwewe uri pasi. Ndanzwa nekuita bonyora. Apa paripo pekuti ndikaita bonyora ndinosvika papoint yekunzwa kuti ndakuda kutunda kurasa mvura dziya dzinobuda, but ndinozozvilimita nekuda kwekuti ndinenge ndichitya, uyezve nekunyara kuti mangwana vanozomuka vachiti ko asi munoita wete mumagumbezi here. But kutaura chokwadi anti mamoyo, chikara kutori kudya kwangu big time. Ende uyezve situation yandiri yakundifosa kuti ndizosvika pamiedzo yekunge ndichidanana nemurume wasisi, zvinova zvinhu zvandisingadi kana kushuvira, uyezve zvandisina kutarisira zvamuchose mukati meupenyu hwangu. Please ndokumbirawo help nekukurumidza. Vadiwa vateereri, ndoyanga iri confession yaHaidi. Tell us what you think in the comment section. Mawani chaiwo. But inini I think sisi ava what she did is not right, because munhu uyu ava munhu mukuru. Mwana akangosvitsa 5-6 years achatoiti kuti munge muchirara naye in the same room. What more munhu mukuru akadai? So I don't think kuti this is healthy. I think vari kuto abuse munin'ina wavo. Zvisinei, regai tiende mune imwe confession inotevera. Hi Tete, please post for me. Chitupa changu ndokumbiro kuti muvige. Tete, ini ndiri mudzimai akaroorwa, ndine murume, ndinogara munyika yeSouth Africa nemurume wangu. Tinodanana zvisingaite, but munongoziva kuti mumba hapazoshayikwiwo panoleka. Saka Tete, inini zvakaitika ndezvekudai. Ndakatanga kuchita murume wangu a year ago. Mushure mekungoti ndangotiwo ndiri kuda kutesta kuti zvinodii kumbonzwawo umwe murume, nekuda kwekuti inini ndakaroorwa ndiri kumusha, uyezve ndakaroorwa ndichiri mwana mudiki. Saka ndainge ndisati ndamboziva varume vakawanda kana kuti vakasiyana siyana. Saka munongoziva mukutaura nemukuita nyaya unenge uchingonzwa vamwe vachikomenta kuti hombe ndiyo inoita, vamwe vachiti dhafu ndiyo inoita. Saka ndakazovapo pakuva nemisheni yekutsvaka kuda kunzwa dzese kuti dzakamira sei. At first ndakadanana nemumwe muzulu wandakadanana naye. Baba vanorova chunhu ivavo big time, noti zvekutamba. Kana dziri nyaya dzekukoira handitombotauri, vanoita kunge mushini, kunge vakaplagiwa pamagetsi chaipo. Then ndakazodanana neumwe murume wekuNigeria. Ivavo baba handidi kukunyeperai. Baba ivavo vanodya gambi to the fullest. Vanorara vachinditundisa usiku hwese. Havafariri zvekunyika kunyudza mukati, no. Vanongofarira kuita rekudya kunhanzva. Ndinorara nichitundisiwa usiku hwese nerurimi chete. Kabinzi aka kanenge kachita kutambiswa nerurimi zvekuti kana nini ndinonyatsokunzwa kuti ya, ndinoita kunzwa pavete moyo chaipo. Antima moyo kozouyazve umwe murume futizve wekuMalawi, uyo wandiri kudanana naye. Vanhu vese ava havatombozivi kuti ndine murume, uyezve iyezve murume wangu hatombozvizivi kuti inini ndine chikomba. Ndinodanana nevanhu vese ava. Bhodhi vekuMalawi indege chaiyo, tundi zvekumhanya when it comes to nyaya dzebonde idzi. Vanorova 2 hours vachingokwesha chunhu chete non-stop. Antima moyo, I won't say much. Ndiyo yanga iri confession yangu. Please let me know kana muchinge maposta mu-comment section. Ndichange ndakagara ndakamirira ma-comments evanhu.
haya zvakaoma mufunge. Vadiwa vateereri, ndiwo maconfessions andanga ndinawo in this episode. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like uyezve nekuti munge muchisubscribe.